16 January 2025. Saka zvatikwana ndatouya kudai soka inenge isisiri January yato January because ndinenge ndatouya nema-updates manyama. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pachannel yenyu Kulian TV pamunopuwa nhau dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika kunyika yekwedu. Nhasi nyaya dzandawa nadzo panapa dzakasiyana siyana dzakawanda, but chekutanga regedzai ndigare ndadeedzera kuti kana uchiziva kuti iwewe uri big supporter kana kuti big fan raAdvocate Nelson Chamisa, garai mauya zvenyu munyore kuti ahoy in the comment section. Totangira ipapo because something is about to happen. Pane zvinhu zvandiri kuona, zvinhu zvandiri kunzwa, finally zvazoitika. Ende kana uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboy kani. Tell a friend kuti mukuru wenews dzinobowa ZANU-PF auya ato online iko zvinezvi. So Advocate Nelson Chamisa vabuda vachitaura something. Finally vazobuda vachipopota apa papari kupopotwa muri yeZimbabwe. Unoziva kuti pane maposts ndazviona hangu kubvira kuseni vanga vachingokanda vachidai vakadai vakatavatara. Ndanga ndisina kuziva kuti vari kutogadzira something chibomba nechekare panyaya ya President Idi Mnangagwa yekuda kuwedzera kuti vasvike ku third term, varemba vachingotonga vachienda zvavari kuita. Advocate Nelson Chamisa vazobuda vachikuruzvijamuka ende nyika yese iri kufara kunzwawo mutungamiriri achitaura zvinhu zvakaita sezvizvi. Advocate Nelson Chamisa vabuda panapa vachiti stop this nonsense. You want to extend pain and suffering. You want to extend extreme and deadening poverty. You want to extend unemployment. You want to extend hunger and lack. You want power outages, electricity shortages, and you want to extend this current crisis and cash shortages. You want to extend high taxes and skyrocketing prices. You want to extend oppression. You want to extend fear, hate, and intimidation. You want to extend terror and violence. You want to extend conflict. You want to extend national isolation. You want to extend looting and corruption. Zvakawanda zvataurwa madzadiwa pano zvokuti taona kuti mutungamiriri ari kupopota zvisingaite. Zvimwe zvacho ndatosiya pa screen munozonyatsoverenga mega muchinyatsozvionera zvinhu zviri kutaurika panapa. Ma streets akatsamwa this time. Vanhu vari kupopota ende unoziva kuti everyone unokwanisa kupupurira neni iko zvinezvi kana une someone ari kuZimbabwe kana kuti even uri kuZimbabwe unotoona kuti vanhu vazhinji vari kungofamba vachitaura vega because of this. vanzoti yakuda kuwedzerwa kuti munhu asvike ku 2030 vanhu vari kusangana nemaproblems akadai. So zvinhu zvekuti zvinorwadza ende vanhu vaneta nezvinhu zvakaita seizvozvo. Saka iko zvinezvi vanhu vari kuwana kufara, moyo yavo iri kuita kusununguka ichipomponoka nethis message yabva kuna Advocate Nelson Chamisa. Ndo zvinhu zviripo, zvinhu zviri kutaurwa madzadiwa. So tiri ipapo ndiri kusangana nenyaya zvekare yandiri kuona panapa pari kunzi a top Harare Council official Matthew Marara is earning a hefty $12,000 a month while the local authority is failing to procure uniforms for its workers and poor service delivery in the order of the day. Mashoko ari kubuda zvekare neku city council pa White House ipapa NZ Town House apakaipa umwe munhu aripa 12 grand kuti I think 10 months time ana ichitora 120,000. Omana munhu aripa mari dzakanaka vari kutora mari, but handiti zotaura kuti saka kana munhu wana achipuwa mari yakadaro because isu tinoziva masivo sevazi mazhinji mari dzavari kutambira akatodzinzwa aufare moyo wako chaiwo aufare unototoona izvi zvazvichanakidza izvi because unoziva kuti ukatarisa munhu wacho ari kunzi ari kushanda even kusikanzi kwacho chiinform chaanenge akapfeka chakatoti chinenge chichiti achitane kunhuhwa kwete kuti nekuti inogadziro inonhuhwa anenge iri one oma ndikupfeke most of them zvima safety shoes zvekudharadhara chekuti chine chakapera kona zvichotota chiseko and someone angori one ari kutora this huge amount of money kwete kuti zviri kuperera pana ipapo panondori nevamwe vanenge vachitotorawo mari dzakadaro dziri mudhuze nemomo. Saka kuona kuti these guys are spending millions and millions kuzadza homwe dzavo. Zvinhu zvakadaro zviri kurwadza. That's why muri kuzonzwa Advocate Nelson Chamisa vazobuda vachitaura kuti murida kuextenda chii chamunoextenda zviite. Vanhu varamba vachichema vachitika zvakadai so izvo zvizvi. Mutaura zvekuti kuextenda
amadzadiwa pari kupisa apa pari hot. I'm telling you, inini ndatongouya kuti ndingokuzivisa maupdates iwaya ndisati ndapedza nguva yenyu. I know kuti nhasi a lot of people are asking kuti saka tichanzwa audio here nhai cooling ndi uri kuita sei. Alright, handisida kupedza right time, regai ndikupei audio yacho because a lot of people vari kutobvunza vanenge vatononokerwa kudhara. Ndakusiya muchiteerera audio iri panapa, audio of the day. Mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kana muchinge muchida kusendwo enyu nhamba idzodzo ndo basa radzo. Maswera sei comrade, maswera sei hama dzangu. Ini ndoda kungoti taure zvishoma panyaya yesituation iri munyika medu. Situation iri munyika medu haina kumira zvakanaka ende haisi easy. Yanga ichava easy dai munyika medu tanga tiine vanhu. But munyika medu problem hombe yatinayo ungati hamuna vanhu, ungati tiri mhuka munyika yeZimbabwe. Because nyika ine vanhu chaiyo. Chekutanga vanhu vanotya kuuraya munhu sehuku. Chechitu munhu haugoni kunzi ponda munhu umuraye uchimupondera zvausingazivi kuti uri kumuponderei nekuti wanziita. Because ndo basa remhaka. Imhaka dzakatonzi rumai mombe dzinotoruma kutosvika mombe yatokuvara tona mombe iri kukwara kai. Dzikanzi rumai mhuka iyo dzinotoruma nekuti muridzi wadzo ndiye angosaidzira kuti itai. Ndo zvakafanana nezvatiri muZimbabwe. Masoja emuZimbabwe haasiri masoja kaya. Vakanzi vaende kuhondo kunorwa hondo chaiko chaiko nevanhu vane pfuti, hakuna kana one anodzoka pamasoja emuZimbabwe. Hakuna kana one zvake anodzoka. Because why? Those people, they were not trained. They are not trained. They are not trained at all those guys. They just trained to beat citizens. Ndo zvega zvavanogona. Vakatrainwa kurova ma-citizens nemboma. Zvekuti ndofunga training yavo zhinji inoperera kumboma, zvekuti nguva yekubata pfuti vachidzidzira pfuti havana. Because zvekuti hanzi vachatrainwa hondo kana vanoziva kuti ZANU-PF haina that pfungwe kuti hanzi pachazomboita time yekuti ichada kuti masoja ashande. Vanotofunga kuti hondo yakarwiwa zvakatovharana. Saka na hondo yatasara nayo ndiye kurova vanhu veopposition nema-citizens. Ndo zvoga zvavakatrainwa. Ndo saka uchiona kana polisi chaichaika haigoni kudhila nepublic. Kuti hanzi papublic paita situation yekuti vanhu vanoda hapana order but panofanira kunge paine order. Polisi yemuZimbabwe haigoni izvozvo. Vangatobudisa mboma kurova nevakadzi vakabereka mwana. Zvavakaita last time muporisa akarova mukadzi anga akabereka mwana akarova mwana akafa nezipatastic. Nyaya yacho ikangotsikwa haina zvayakamboenda, haina mbobhera yataurwa kana mupaZBC kana munana Herald. Saka uri kuona kuti even vacho vanenge vari mumanewspaper akaita sana Herald, vana ZBC, vana National Radio, vanhu vacho variko futi havatorina mweya wema-human beings. Vanhu vakatoiswa mweya wemhuka kuti vanogona kutonzi nyepai kuti zvakati kutonyepera nyika chaiko chaiko kuti kana kutonzi musabudisa kuti munhu aurawa nemapurisa kana nemasoja, budisai kuti munhu haangofa. Because dai masoja yanga achifunga iko zvino vari kupera nei? Masoja vari kupera nei? Kubva pangotanga kunzi kubva 2017 patanga kupripewa agenda yekuti vamunanga gavatonge kusvika vafa. Masoja mangani akafa. Ende zvavari kuziva kuti masoja ndo vanozikamwa, ndo vanhu vari threat vanogona kumisa that agenda. Saka ndo saka vachipera. But vamwe vacho futi kukatonzi nhasi vanhu vapinda mustreet, vasara vacho vanotumwa kuenda kunorova vanhu vakatonorova futi. Saka unoti hanzi ndo vanhu here vakadaro sezvo? Hakuna vanhu vakadaro. Vanhu vaya imhuka hameno kuti because ZANU-PF is a spirit yakangofanana neramunoti dhimoni riye rekuti hanzi munhu anogona kusvikirwa naro, rekuti kana rakubata unogona kuita zvimwe zvinhu. Ndo zviri ZANU-PF. ZANU-PF is a evil spirit yakagara muvanhu, zvekutoti munotoda Mwari munyika yeZimbabwe kuti vanhu vagone
kupiwa umweya wehuman being vafunge. But uri kuona manje chinoitika nechekuti chinhu chakagonekanwa neZANU-PF ndechekuti ZANU-PF yakaziva kuti maZimbabweans vanofungidzira kuti nhamo yavo, whatever nhamo yavainayo, inopedzwa nekunamata. Saka ZANU-PF ndobva yaona kuti vanhu ava vanoda machechi kudarika zvinhu zvese, kudarika even upenyu, zvokuti vanokudza kuti inini ndosacrifice upenyu hwangu muchechi yamagaya kana yamakandiwa kana yamutendi kana yekwamugodhi kana marange. Ikoko vanosacrifice, vanoenda zvine simba zvokuti havatombodi kana kunzwa anything about machurches avo, zvokutoti munhu anotoramba dzinza kuti inini no, inini dzinza ranga handicharidi, family yanga handicharidi because of church. Saka ZANU-PF yakazviona kuti okay, vanhu ava even colonization yakanga iriko yanga iri nani than yavakaitwa nemachechi. Saka isusu zvatichaita tichadhila nevakuru vemachechi kutibetsera kucolonize vanhu, kuti as long munhu achibhilivha mwazha, as long munhu achibhilivha magaya, because ritori rimwe teraunzweka level rekubhilivha magaya, ritori rimwe level rekudzungaira zvekutoti I don't think kuti kune vanhu vakambodzungaira world yose kudarika vanhu vanobhilivha magaya. Saka ZANU-PF inozviziva kuti iwe unofunga dzungairwa rinobhilivha magaya munhu waMwari, chinoritadzisa kuvhotera ZANU kuti ZANU yakanaka, richiona kuti iri kutadza chi. Because magaya zvaakaita zvekutengesera vanhu zvidhina zvima$10, kutengesera vanhu zvima wristband, kutakura nhamo dzevanhu, kunotora ivhu rekuIsrael achizora vanhu achiti ndo ivhu rakaropafadzwa, ilevel rekudzungaira zvekutoti munhu anobhilivha zvinhu izvozvo zvika ndo vanhu vekutoti havatombofaniri kana kuvhota vanhu vavo, because kana kuita vana munhu hafaniri kuita family, because vana vanorerwa nemunhu iyeye vanenge vari vana vakaita sei. Saka ZANU-PF yakaona kuti vanhu ava ndo kwavakatoperera, because it's not easy kuchinja munhu, vanoti easy kuchinja munhu mutupo, but muZimbabwe it's easy kuchinja munhu mutupo, but it's not easy kuchinja munhu chechi muZimbabwe. Because why? Hamuna vanhu, mune zvindomu-ndomu zvakarehwa zvakarehwa naVharazipi, mune zvindomu-ndomu muZimbabwe, hamuna vanhu. Iko zvino izvi munhu wese manje, maCID, maporisa, masoja, vanhu vemachechi vati nanga naTalend Chiwenga, because Talend Chiwenga anongozviparidzirawo shoko achinda akadai so, whatever ari wrong kana right, ari kuparidza shoko. Musati munhu ari wrong because aparidza zvamusingade kana kuti ati imimi muri wrong, because urong hwenyu muri kutokuratidza pakutoti imimi seZANU-PF muri kushandisa maCID nemaCIO kuswera vachiteerera Chiwenga nemota dzakadirwa dhiziri muzvipatara musina maambulenzi, chipatara chine ambulenzi yacho chinenge chitori nehwani ichocho, dhiziri rinenge richitonetsa. Iko ndiye zvimasoja, vakuru vemasoja vari kufa nekenza, hamuna mishini yekuvheneka kenza, hamuna mishonga yekurapa kenza, but still masoja iwawo ndio unongoona achiramba achingoti ZANU ichatonga kusvika madhunga ava nenyanga, wondudza kuti hanzi vanhu vakadaro. Hakuna vanhu vakadaro, hakuna vanhu vakadaro. So ndo zvandiri kuda kuzama kutaurira kuti ukateerera Talend Chiwenga usingateereri zveshoko, kungoteerera chokwadi chezvaanotaura according mararamiro ari kuita vanhu muZimbabwe, according kurukuresha kuri kuita government yedu, unotonzwisisa kuti uyu munhu ari kutaura chokwadi. Because shamwari rega ndikuudzika, haugoni kuparidza chokwadi wapedza kunyepera nyika kuti ZANU-PF yakanaka usvika kuparidza chokwadi, because tomboti isusu sevanhu hatigoni kujaja kuti uri kuparidza chokwadi here kana nhema, but the fact yekuti iwe wanyepa kuti ZANU-PF iri kugona basa, watonyepa because zviri pachena, izvo hazvina munhu asingazvioni, nyewe unotozviona, but uri kudaro because of uri kubenefita something iwo. Zvakafanana Mutendi akanosiyirwa 1 million kuna Chivayo, unofunga kuti anozoti kudi? Obvious anotonyeperawo mazungairwo ake anomuteera kuti ZANU yakanaka. Saka uri kutoona kuti Mutendi ari kunyepa kuti ZANU yakanaka,
ari kunyepa kuti zano yakanaka ozodzoka oparidza chokwadi kuna Mwari because kuna Mwari hakuna munhu anonyepa. Ndosikaona even vana Peter vana Prophet Elijah vaiudza vanhu vaitungamirira nyika chokwadi vanga vasinga vanyepere, vaiudza vanhu vari kuchechi chokwadi vanga vasinga vanyepere. Kwete mbiti idzi dzemuZimbabwe idzi zvinototaura naTalent Chiwenga zvokuti ndiye oga anoparadza chokwadi muZimbabwe, and it's true, ndiye oga anotaura chokwadi muZimbabwe. Umwe ndiye anotaura chokwadi. Mapenzi anotaura zvemakomedian, vanhu vanotevera Passion Java, vanhu vanotevera Hubert Angel, vanhu vanotevera Magaya, vanhu vanopinda mazichechi ana mugodhi eruchiva ngoti unganidza vakadzi vaitora vana vachimitisa vaiti kwai takanizvara neMwande. Makanizvara neMwande nani? Ndiye akakudza kuti zvara neMwande. Munhu akaudzwa zvara neMwande asi Adamu anga ane mukadzi, anga ane vakadzi hopo. Unotoona umwe munhu mukuru akarembedza masindebha ari akapfeka chishotu tange munhu akapfeka pamba woti hanzi inyika ine vanhu vakadaro. Ndo zvega zvinhu zvauraya nyika muZimbabwe, zvingori tu chete, hakuna zvinhu zvakawanda. Chekutanga fake gospel, 2 leadership yeZANU-PF, ndo zvega zvinhu zvauraya nyika. Kana muchida kuti nyika yedu inake, ngatitange tagona kuchinja pagospel apa. Gospel uri paridziro chokwadi, vanhu vatende chokwadi vabve kunhema. Uchaona kuti vanhu vakatenda chokwadi ka hakuna munhu anocheka munhu zvakaitwa muBlessing Ali zvezvo. Munobuda pachena muchitaura kuti hanzi ZANU-PF haidaro, ZANU-PF haida, ZANU-PF yakanaka. Chii chakadaro ichocho? Mukuru wechechi akamira pamberi pevanhu ZANU-PF haida, kupondo wakatotapwa chitsunge neboka reZANU-PF, mubuda muchitaura kuti hanzi ZANU-PF yakanaka. No guys, hakuna zvinhu zvakadaro. So uri kuona kuti uduzumani hwekutanga nekupedzisira hwatakapisiwa muZimbabwe. Ndosaka uchiona iko zvino ZANU-PF inoenda kumachechi chinokambena ichinoita sei ikoko. Vanhu vekomugodhi vanoti hanzi mazitsvimbo vaya, mazitsvimbo akayera. Tsvimbo inobatiswa Mnangagwa naChiwenga. Nyangwe zvikanzi Bhaibheri rakati don't judge, but Mnangagwa naChiwenga kava neropa rakawanda vakomana vaya. Iko zvino Chiwenga chii chaari kuita pana Mary Mubaiwa? Mnangagwa chii chavakatitira paguku raWindi? Ropa rana Tapwa Chitsunge, ropa rana muBlessing Ali, ropa rana Itai Dzamara, ropa rana Bishop Tapfuma neMaswaya riri vakaurawa nei? Vana Mboneni Ncube. Zvisi kubva mumavoko avo. Masoja ese ari kuenda zvisi kubva mumavoko avo. But masoja zvavo nyangwe akaenda vana basa because I think vakatopera maybe udando kuti pamwe vanhu vanosara vangasara vachibehave zviri nani. But vanhu vakawanda vafa nekuda kweZANU-PF. Vanhu vari kufira muzvipatara nekushaya mishonga. Vanhu vari kufira mumaaccident murodhi vachichekeresa. Wondudza kuti hanzi ndo vanhu vanonzi hanzi ichechi yekwamwari. Chechi yekwamwari inotaura ZANU-PF yakanaka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro wangu. Inini I don't care kuti warwadzi vanondabata chechi yako here kana handina. But isusu chokwadi ndicho haticharongoramba tichitaura. Hatimbofa takanyararidzwa nevanhu veZANU-PF kana nemachechi enhema. Muchisora muchinyepa mutikwa ukadaro Mwari achakutonga. Mwari achakutonga. Mwari anotonga pakakudza kuti Mwari anotonga vanhu vapenyu ndiani? Makazwana pavhesi ani izvo zvokuti Mwari anotonga vanhu vapenyu? Indava so muchitaura zvinhu zvokupenga imi. Mese vanhu veZANU-PF hakuna kana munhu aright, kuna munhu ane njere muZANU-PF, hakuna munhu ane menhu kuda ungati makanzi kana uchijoina ZANU-PF unobviswa njere wese wamatuzvi mumusoro. Ndo zvamuri vanhu veZANU-PF. Iko zvino umwe anobuda zvikwa ndiri murakashi. Unorakashi. Unomboziva kuti murakashi zvinorevei? Kungoti hasinzi tapiwa navaMnangagwa. Iwo hausi kuzviona kuti vaMnangagwa vacho vanopenga. Hamusi kuzviona here kuti nyangwe rakagara pamberi penyu chii chaanotaura chine musoro? Ini sekuru vangu vaiti kana vachiita ngano nyangwe sitaiteerera izvozvo. Vanhu vese nevanhu vakuru, vakadzi vakuru vaitoteerera sekuru vachiita ngano. Sekuru vangu vanga vakura zvavo but vaita ngano tichiteerera taitoseka vachitondedza zvinhu zvaitika kudhara. Vaitotaura zvinhu zvine musoro more than Mnangagwa. I don't think kuti kune munhu akakwana anoteerera Mnangagwa achitaura. Unless kana muchingoona kuti hamuna zvamungaita ibenzi, regai tingoba tiri kumashure kwaro. Maybe kuda kana vakadaro. Kwete kuti hanzi vanhu vanoda ZANU kana vanoda Mnangagwa. Hakuna munhu anoda ZANU-PF. But inyaya kuti vanhu vanotya ZANU-PF.
munhu wese anoti anzezano 2030 hakuna munhu anoda 2030 asi kuti vanotya munhu angagwa ndikasadaro ndinogona kubviswa pandiri kudya ndira vakawanda vatiri kuona vari kuti 2030 nhasi munangagwa ngaindi 2030 ngatonge kusvika 2033 titori nemavhidhiyo avo vamwe vacho vachitaura kuti vamugabe vachatonga kusvika vafa vapavo kusvika vamuguva wezi mugabe nawo kungondisaudza kuti munangagwa china ibenzi unoti vanotonga kusvika 2030 akudza kuti unenge uchiri mupenyu ndiyani vandinoona kuti nyika yakatopindwa nasatani zvekuti munhu anoona sekuti kana akashandisa madofo kuponda vanhu nekuita sei vachimuvhikirira anofunga anogona kumashandisa futi kuvhika rufu. Hauzivi kuti ukatumwa kunovhimba nzira yaMwari munogona kuparara, munoparara mese vatumwa vayo kutotanga mimi vatumwa chindi munoparara. Kana Mwari angoti munangagwa anofa anongofa 2030 yacho yakakona nabasa naye sisi.